izvozvo wakadecide ukati ina handichabata foni yake, ndapese pawaibatira BP yaishuta kudai. Ukangoibata BP pamwe mwana ngomti hai, mwana ngomti WhatsApp, mwana ngomti inda kurova, mwana ngoti kiki museyamwa musadaro. Mazwana wakangozvidza kuti bwarika ichereka rira handibate ishi. But kuine vamwe vakadzi vanogona kusiyirwa foni nevarume vavo vachitoenda kumabasa kuti nhasi handinoda kudistebwa ndendiri busy kuoffice, sarai nefoni. Don't let chances be part of your life. Don't let chances determine your destiny. Kana takuda kusimuka varume tinosimudzwa nenyasha dzaJehovha. Kana takuda kusimuka tinosimuka nenguva yaMwari. Hatisimudzwe nevanhu, ndavanhu havana kwavanotisvitsa. Vanhu vane tsika yekuti vakakusimudza vanokukandira pasi. But Jehovha akakusimudza anoenda newe kwese kwaunoenda. Mirira Mwari, mirira Mwari, mirira Mwari. Chiona murume adecide kusimuka asingasimuke ega. Unoza murume anonzi David, ukaverenga pane mapisarema 51 anoti mai vangu vakandibereka mumbereko yezvivi. Zvichijekesa kuti David was an illegitimate son of Jesse. In fact, David mumba mai vake, he had 2 sisters. Mumwe wacho anosuspect was baba vake vanga vari a king of the Amalekites. It's a book. Saka chenzwa nyaya iri pana. Pari kupinda David paumambo. Pasi kutomutendera kuti apinde paumambo. Ndava kwaIsraeri kwainzi kana pamboitika makuna nezvimwe zvinhu zvaitika zvisina kumira zvakanaka, hakuna anopinda paushe anenge aberekwa munguva iyoyo up until the 10th generation. Ndo pari kuitwa makuna aya aJudha nemuroora anonzi Tama. Pari kuita the 10th generation ndo pari kupindira David, but still David hafane kuqualify. Ndava ane yake yekuberekwa namai vanenge small house. Saka aifana kumirira futi another 10th generation. But Mwari vari kunomunyukura chinzwa mataurira aMwari. Voti manje David handisi kumuda nestature. Nekuti ukaverenga Bible rinoti kana ari Sauro, his shoulders were above every other shoulder in Israel. Akanga akanaka Sauro. Nekuti ndo mindset yevanhu kana taakuda mambo anofana kuve murefu akati kwaku. Anofana kuve nechiso chakanaka. Anofana kuve ne six pack. Anofana kuve monya. But Mwari vari kunonhonga mwana wesmall house anonzi David, number 1. Number 2, haana chimiro, haana stature inenge yaSauro. Nemhaka yei ndo pari kuburuka Mwari faster. Vachiti Samuel ndo unondizodzera mwana kumba kwaJese. Iwe unofunga kuti Jese anopenga here. Akafambisa vana vake vese. Ndobva bhuku rati ndo vana vako vese here. Inzwa masoko aJese anoti ndivo, because ndo vana vamai vakanga vari. Saka David hagone kuverengwa pamwe chete nana Shama, hagone kuverengwa pamwe chete nana Abinadab. Ndiani nyaya inenge yaJefta. It's a book. Saka murume anonzi David kuti mukomana uyu pazonzi nadhana Jese atozofunga. Vana baba ndiudzei, vangave mwana wako here waunotozoda a second thought. Wanzi vana vako ndiwo vese here woti asi kune kamwe. Zvori kuti watozofunga kuti kunationary kune umwe, kuti kufiyo kune umwe, kuti kuRM Park kune umwe, kuti kudziva rasekwa kumagunje kunenge ndakasiya umwe nguva yehondo. Pandakazenge ndakumbonorwira kwamutoko ndinenge ndakasiya vairi. Haugone kuramba uchivarangarira ndava si vana vanogara pamba. Saka David haasi kutorwa nezvinofitisa kwaIsraeri. Ari kunotorwa nefavor yaMwari. Favor zvinoreva kuti you don't qualify, but Mwari vanoqualifyisa vasingaqualify. Mwari vanokwanisisa vasingakwanise. Mwari vanogonesa vasingagonese. He qualifies the disqualified. Handina church mani masikata anayo. Unozviziva takapinda nenyasha mani iwe. Vamwe taive vana vevaroyi, vamwe taive vana ven'anga, but
tisati tiri muno tichitaura ndimi, dzinongove nyasha, dzinongove nyasha. It's by the grace of panokanuka vanhu vekumusha kwenyu kuti mati baba Bernard vakunamata. Kudhauta kwavo kana kukanuka kwavo hakusi mumhepo, vari kuziva background yako kuti uyairidza hosho kuti midzimu isvike mata akudii. Uyaidhakwa zvekutakurwa nebhara patownship, mata akuita sei? Akunamata by the favor of God. Takauya kuimba yaJehovha nenyasha, takaita arise nenyasha. Inzwa bruru, Samuel paari kunozodza munhu anonzi David, ari kuenda nenyanga ndo mune mafuta. But verenga bhuku pakazodzwa Sauro naSamuel, akazodzwa neCalabash. Calabash mwanga rasike, mapudza aya atinorima kana zvaoma tobvisa zviri mukati chino handiti, ndo makaiswa mafuta aSauro. But aDavid akaiswa munyanga. Teerera, aSauro aiswa muCalabash kana kuti muchinu nemhaka yekuti adiwa nevanhu. Saka zvinorimwa nevanhu ndozvatinoisira mafuta ake. But uyu adiwa naJehovha, saka zvinoda chinotanga chauraiwa chaita sacrifice. Saka kana raumu yambofa, gondobwe rafa, totora nyanga ndo matinoisa mafuta aDavid. Pana ari kundinzwa masikati ano, ndo inoitwa naKaini naAbel vakunopirisa. My God, dai ndine chechi ingadai ati amen ipapapa. Ndo inoitwa naKaini hapana vanhu apa, ndo paridzana ani masikati ana. Ndo inoitwa naKaini naAbel. Kaini anouya nemakabhiji ake nerepi, but Abel anouya nenyama, anouya nechipenyu chiri kufamba. Bhaibheri roti Mwari vakavenga chipiriso chaKaini vakada chaAbel. Ndava chine ropa. Samuel akabata nyanga kudai, aona Abinadab, aona Shama, atombotempwa kuti adire Mwari vakandinoitirwa zvimwe. Vakati Samuel, usatarise zviri kunze. Zvoreva kuti ari kuvhiringika nesiketi yangu masikati ano, usatarise zviri kunze. Zvoreva kuti ari kutarisa kuti zera racho rinenge, usatarise zviri kunze. Handisi Jehovha vanotarisa zviri kunze, ndiri Jehovha vanotarisa zviri pamwoyo. Mwari vabuda mureumu yevanhu. Ndaa vanhu vanotemba nezviri kunze mai. Kune mumwe munhu chero kuti akauya imutaurei chokwadi, akati ada kupinda mudheko, ngamutarisa kudai. Munoti mama tichazokuudzai kana taakutora. Mazuva ano takambomira, ndava takawanda mama, but tichachengeta tsamba yenyu. Tichachengeta, we assure you, but tinenge taakutora. Chokwadi chiripo ndechoti matarisa zviri kunze. Mukati yeye asingatomboziva kuti tomi rinopukutwa munhu achiuya kuchechi, tikamutibata jira anoziva pekubata. Kana uchifunga ndiri kunyepa chero pamuchato chaipo, pakasvika chero asiriwo ukama akachena, unoona maasha achimuendesa kumberi chaiko, kuVIP ikoko, yauzoti yai mugarire kuno. Asi tete vemunhu vabva kumusha kwaMuzarabani vane tenesi dzekuti chigunwe 1 ndo chiri mubhutsu, 4 zviri panze. Unonzwa vachinzi pane vanhu pamakagara, pane vanhu, endai munogarira uko. Tinotarisa zviri kunze. Mwari bati nhasi masikati ano vari kuti ndabuda mureumu yevanhu. Handitarise zvekumba kwaunogara, handitarise zvemurume akakuroora, handitarise mwana anoputa mbanje, handitarise paunorocha. Ndakutarisa chiri pamwoyo, ndakutarisa chiri, handina vanhu, ndakutarisa chiri pamwoyo, ndakutarisa chiri pamwoyo. Handinei namai vakakuzvara, vamwe takaberekwa nezvifeve, but Mwari vabuda munyaya dzamai, vauya panyaya yepamwoyo, nyaya yako naMwari.
Mwari vabuda munyaya dzevanhu. Mwari vabuda mukuti mupfupi, because vanhu vanotaura zvakawanda. Pawakanointroducedwa kumba kwemurume wako, vamwe vakati hatidi mukadzi mupfupi pano, but Mwari vakati ndiye achave muroora pano. Handitarise zviri kunze, ndinotarisa chiri pamwoyo. Zvakandisatarise six pack. Ndine murume after my own heart. Ndo pari kuzodzwa murume anonzi David. Pari kungonozodzwa David baba. Regai tijambe kushupwa naSauro nezvimwe zvese. Tiende pathrone chaipo paagara. Everything came into place. Ukaverenga Bible rinoti Sauro akatonga 40 years. David akatonga 40 years. Ipo pano unonzwa Bible richiti time and chance happen to everybody. Urikundinzwa zvakanaka? Tinopiwa mikana yakafanana, but chinosiyana ndechekuti wako mukana waushandisa sei. Vamwe vari kushandisa mikana yavo makuhwa, vamwe vachiishandisa kutsanya nekunamata, vamwe vari kuishandisa kupaza basa raMwari, vamwe vachiishandisa kuintasidhira basa raMwari. Zvinosiyana mashandisiro emukana, hence maresults anosiyana. 40 years. But David man ana advantage yekuti iye muJudha achiropofadzwa naJacob Judah, anonzi tsvimbo yeushe haizobvi kwaJudha kusvikira Shailo achiuya. Handina chechi kai, handina. Munoziva mai pane zvakataurika pamusoro penyu naMwari. Izvo hazvinei zvamunosangana nazvo murodhi. Tinosangana nazvo murodhi but tinosvika. Vakambokwira ndege vanozviziva kuti dzimwe nguva ndege inoshekwa nematurbulences. Wotonzwa captain achiti fasten your seat belts, avoid standing up, don't open the cabinets, don't do this and that, remain still, for we are passing through turbulences. Hazvina kuti tiri kugaramo, tiri kupfuura, but chakataurwa chiri patiketi chekuti ndiri kunolanda muDubai. MuDubai munolandwa masikati machena, turbulent riripo. Saka challenge riripo, destiny inosvikwa. Challenge iripo, pachigaro panogarwa. Sauro aripo, vanhu vanotongwa naDavid. Sauro achiramba, zvinoitika. Murume achipenga, unochemberera ipapa. Mwana achiita zvembanje, unochemberera ipapa. Haikura yeproblem iyi, but ichakusimbisa kuti usvike kune ramangwana riri nani. Musara Jesu, amen. Musara Jesu, amen. Musara Jesu, amen. David ndo paari kusvika. Hazvire kuti he was righteous. Aitova nenyaya dzake, akaita zvaakaita akadi, but aive nemwoyo wekutendeuka. Taane vanhu vasatendeuke mazuva ano. Chero vakatobatwa, anoiramba yaakabatirwa kuti vakandirongera. Chero akasungwa mai ari mumaseu ukamubvunza vari kunditi. But David anati handina kutadzira munhu, pandakatadzira imi Jehovha wokudenga. Denga riri kutsvaga anoda kutendeuka masikati ano. Denga riri kutsvaga anoti kuti marriage yangu ivave, hasi Satani hasi ani, but it's because of me. Ndine pandakairasira nyaya yacho, but Mwari chindibatsirai, Mwari chindiwanirai nyasha. Musara Jesu, amen. Musara Jesu, amen. Musara Jesu, amen. David anopindira favor, anopinzwa nefavor. Vana baba nana mai takapinzwa nefavor munyasha dzaMwari idzi. Takapinzwa nefavor. Dai yanga isiri favor, dai tisiri pano. Dai yanga isiri favor, tingadai takafa kare kare. Vamwe makarwara vanhu vakazunza musoro, vakati akafamba futi zvingashamise, but nanhasi uri kufamba. Rega handiti zvikasashamisa hasi Mwari, zvikasashamisa hasi Mwari, zvikasashamisa hasi Mwari. David achingoti tonge tonge, haana kure kwaenda. First port of call, areka yaJehovha iripi.
ipo baba chitenga Sauro apa iri ega kuvaFiristia yamboitisa vanhu mamota yambodi svikira yazokonzeresa yaunzwa yambogara kumba kwana Abinadhabhi yambogara iye ari kunakidzwa chete nekutonga. But David anoti areka yaJehovha iripi? Ndava kana areka iripo ndopaunozoona munhu achifunga kuita chinhu chakadai. Apa vakwe ichi kana Mwari wacho anonamatwa nevanhu asipo. Ukanzwa vanhu vakutora risk yekuti economy isina kumira zvakanaka, zvinhu zvisina kumira zvakanaka, but tinovakira Jehovha chinhu chakadai, zvinoreva kuti areka iripo, saka ingarambe ichigara mumaraini isu tiripo. Henceforth mukuru wechechi kana kuti mukuru wedu ndobva ati ngaichivakwa Mwari wacho awane pekugara. Baba chinondishamisa, murume anonzi Saul mukutonga kwake haana kana kuvaka kana palace yaSaul kana tabernacle yaJehovha kana kuvakirawo zvake vanhu hlalani kudli haana. Anongori nebasa nekufadza vanhu, anongori nebasa nekuti vanhu vari kufara here mazuva ano, vakasafara oita futi rimwe drama rinonakidza vanhu. Kunamata hakusi kwanavhara zipi vadikani. Kunamata is a serious business. Whether vanhu vafara kana havana, but kana denga rati ndizvo ndo zvatinoita izvozvo. Chiri kupa David kuti ngatichivakei tabernacle inyaya yekuti areka inofana kuuya. Musi wayauya inzwa zvinotaurwa neBhaibheri. Ari mambo aine robe yeumambo, achiiona ichiuya, Bhaibheri rinoti akabvisa hembe yeuma, akabvisa hembe yeushe, ndokutangira kutambira Jehovha Mwari. Ndokutanga kutambira Jehovha Mwari. Kusvikira mai vapopota vakati munhu wamambo mandinyadzisa, akati ndiri kutambira Mwari asina kuita baba vako mambo. Regai nditambire Jehovha, regai nditambire Mwari. Mwari ngavabatsire kereke, kana auya tinorasa zvigaro. Mukangoona pachechi paina manager asingazive paunoperera, svikauya nawo kuchechi, it's a clear sign yekuti areka ipo. Areka kana iripo unoziva kuti umanager unosarira kubasa. Kana tauya kuchechi kuna manager umwe chete. For your own information, church munoziva here kuti one spiritual position pa church ndeya pastor. Deputy chairman vanonzi deputy chairman. Kureva kuti kana taa kuboard ndo vanoteera pastor, havanzi deputy pastor. Kune vamwe vanekatsika kuti morese deputy pastor wedu, that's unbiblical. Chigaro cha pastor hachina muteedzeri asi cha chairman. Ita zvako ameni wakasununguka, ndava ndiri kutaura chokwadi. Naimi kuona kuti firiji yamufundisi haina madhiringi nemukaka zvinoda mweya, kana kuti zvinongoda baba vanofunga. Kuzivawo kuti sutu yapastor ivanyanyisa kuenda naye kumusangano quarter after quarter, zvingade ndimi here? Kana kuti zvinongodawo baba vanongoonawo vamwe wovaona kuti weda hachaita, saka regai timuimprovewo. Saka zviya zvekuti kana baba vasipo wanzwa kuti ndiri mutsoka dzapastor hamupindwe. Asi kana maakudare, even constitution inoti deputy chairman ane right yekuchair meeting with the consultation ya pastor, ya chairman. Spiritual position haina deputy. Ita ameni papa. Ana deputy cell leader. Na deputy cell leader vedu, baba vedu. Baba. Izvo mungaitira nenda kumahumbwe kachi munozoya kuchechi chaiko sandi. Yodenda ndine mapastor apa vati ameni yakasimba. Muri kudya.
ndo zviri kuita kuti chechi irege kukura because hamusi kuva ticha. Vamwe wacho pavanotozviti deputy pastor hachisi chivi uye haisi pride. Anotofunga kuti ndizvo because imimi ndima akati kana handisipo ava ndomufundisi. Muchiremedza mwana bachira asingakwani. Chero mwana akaita mukomana mukuru pamusha afa akaita deputy baba. Anongoita mwana mukuru mukomana. Chero vanototaura vari padare vanoti tina mukoma mukuru vari pano. Akunoti tina deputy baba nekuti baba havapo. Chero baba vacho vakafa hauite iwewe deputy baba. Vanototi vana vemushakabvu vese ava asi mukuru wacho ndeuyu. Daidzira kuti muri kubatsira chechi. Saka azvida anogara baba nhaka. Muri kuona ndo yakaitwa naRubheni iyoyo. Yekuti baba vane mukadzi wavo. Iye afunga kuti adeputy baba bapindawo futi imomo. Ikamutukisa. Rubheni tukwa nekutukwa kukuru. Ndawakandishora kusvika warara panhovo yangu. Saka musaremedze vana, mwana. Deputy anotori nemvumo yekuya achipfugama muchimo. Nokuti mukaramba muti deputy pastor muchaona kuti chero panonamatirwa vamwe vese chero vemubhodhi iye hauye. Achinzwa kuti pavanenge vasipo ndinotombopa dongorero futi. Ndinotomboaraisa futi ndichiacta ipapo. Saka gonai kuramba muchingomuti mwana kuti agone kuti kana maparidza opfugama osimudza maoko. Munamatira. Amene ndakangoitawo kasavheke kuti vazhinji vasingawanzoturikwa maoko nevaranda vamwe tarisai magumiro avo. Tarisai magumiro avo. Ndo vane vana vanowanzoita zvinonyadzisa pachechi. Kana iwo kafiro kawo chaiko akasi right. Because vamwe pavari kuiswa mumapapiro eanointing iye ari kunze. Itameni baba. Munaona pari kupiwa murume anonzi Moses chiroto kana kuti vision yekuvakwa kwetebhenekeri. Iye akangopiwa vision ndobva atopedza. Ndobva anzi chiudza vana vaIsraeri kuti vaunze zvekuvakisa. Panotori nanopfungwa dzekuti iye akachitanga akanga achipedzise. Haisi nyaya yaovhasiya yekuvaka chinhu chino, ndayo vakatopedza pawo. Vakaudzwa plani, vakaudzwa makuriro acho, vakaudzwa nevanhu vanokwanamo. Zvakuda manje vanoti vaya panonzi neBhayibheri, he who has a vision let him write it down and those who read it let them run with it. Isu kana taverenga chiroto tisu takumhanya nacho kuti chizomira nemamiriro akadai so. So pari kunzi arise apa and act, asi Mwari ari kutaura. Ndi David. Solomon akatsanangurwa pano kakawanda achitaurwa. Ina asiriwa ndauya naye. Ndauya naDavid. David mukuda Mwari kwake nekumutya nekumuremekedza. Anonzwa kuti areka zvayauya haigare pachena takuda kuvakira Mwari. Ndo panonzi nairo denga